Ndamira pamedara pamutasa. Hizo ndio chokwadi. Oda nikajipesha pale moto. Marari pasiro. Akoma atizombozo wabo. Oda. Kule. Muno bamuda urwenyaya muno bandi. Akabata ngowacho kaifuna ziyaita kwanzi mai wangu kuti warare wese ndakabasapo ndikaendesa nyaya yangu kwasapo sapo vakandibvisa kuti uda kuti itwesei ndikati haa ndida kuti nyaya yangu iende kumberi kwezi ndakambosangana neproblemu iyoyo saka ndikuda kuti nyaya iende kumberi because problem yandakasangana nayo haina kugadzira saka yadzokera futi ingoti same problem saka ishe wakatonga nyaya takaenda kupa ishe musi wa 9 December ishe wakatonga nyaya wakati nyaya inini inopedziswa kumberi wakatonga vane matongera wakaita wakati nyaya inopedziswa kumberi saka maona akasvika panapo pepa racho rekwaishe akarekwaishe ndakasvira secretary judgment ishe wakati nyaya yako ine vachitaurira mukomana wakati nyaya yako ine muripo weinayo unofanira kuti uripi saka muripo uripo ini handikwanisi kuuripisa paunoda kwamambo saka akatobatwa nemoto moto yake akabvuma kwaishe saka ishe akati nyaya yako enda kure ndokunoperera muto auya kujudgment chete kunoona mari auya kunopuwa judgment okay akanzi abhadharizve wakazi anofanira kubvisa mwana anobvisa sei wauya muno mune machitsu auna hembeba uri kuti kwadi mujimu muno mani tikamudabude pazopopeka unobhatiriza hatitongani wapfeka matracks tupa muno no maoveralls no matracks unozwa uripokati kunhimbe kuno kwandiri enda wapfekedzwa zambia upfeka zambia bati matracks Zuta nemukomana ndizvo makaenda kwamambo mukadzi wacho aripo mukadzi wacho aripo mukai ishuwa ishuwa zvarutaura asi isitaura kuti anondibata muchibana nemukadzi ndati ishuwa here zvarutaura ishuwa changamiro wako sitendeni achitonjibva here Ifoni ndezvo? Yeah. Ndei. Maidana here kana masikadana? Aisingadanani. Saka maikutaura sei? Murume uyu kwasangana kuti akanga amupfumba mumashure. Ndisa mutanga. Akupfumba mumashure wadi? Vandamuramba mandaudza murume wangu kuti ashwa. Saka iwo wasinotsva kuti chii semunhu mukadzi muchitunga ndamuti handimudiwa. Murume wangu. Lazva kuti tidane
Pamwe kuti ndinogara nekunogara padhivi parizoni padhivi kana ndikadaidza kuti mbavha mumba pangu ndinokwanisa kungotisvika nekuti uri next door yangu hazviiti. Saka munhu wakaramba achienderera obva angonyarara okazoita child even musi wandakasangana netsari murume wangu anga abuda kuya kwamaparo kuona mai handisi kuziva zvanenge wakuita si wangu aikuona kuona mai zvikazi ndiye saka ndakatanga iye murume wangu anisira foni back ndisiwo airtime ndikada musiri ndifanira handina chinyi handina matext zvikazi ndokumbira kana chinyi kwabangu kuti pakichi zvinochazokana sokuti handiziti kukamba chokamira sei ndaende kokumbira kasi kubaki bangu pachindi kundodini sendo airtime nabatadini zvikazi mai mwana handina chinyi handina matext kumbatsirwa ndiani ndiashtin papato pamharadza ndavanguti bude mugeti ifoni wati ndiyani ndeyangu ndiyako ashton ndiyani ndiye ndakwanisa mubvunzo risini makambodana naye iyo makadana naye ashton makadana naye ashton wakadana nemukadzi alright ndoda tinozve panapa musi waThursday 4 December iyo mukadzi ndo wakati hai kai ndiye akatanga ndiani ashton ndiye akati chii kuti uzofone bheki iwewe iwe musi wa 3 akafone akataura izvi ndiani love is heat, you are sweet. When two lips meet, love is complete. Lots of kisses for you on this kiss day. Kiki. Ndiye ndakataura izvi ndiashton handiti iwe ndobva wati pane zvawakadhirita iwo handiti mira padzasi pacho ndobva zi 1830 ndobva kwanzi kiki naashton handiti padzasi pacho wakaitwa tumahati twakawanda 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 tumahati handiti ndobva kwanzi foen handizozviurewe uyu ndobva ati $50 iyo ndobva ati $10 handiti ndobva wati fona akati fona ndiani mira wakati fona handiti kumadhora emamutari zvavo uye chiti 10 echi 50 echi 20 ndakarei ndati pawanga uchiti uyu akati 50 iwoti 20 iwoti 10 iwoti 5 anga ari mafigures eya price yechi mari yei yekuti aende kondatira mari kudi korara nenyaya yemari saka ndiyo ngo chiti 50 iyo akamuti 50 makotation iye akati 10 saka makotation emusara neboni saka ndo vanokutaura wose tapedza unoti 50 uyu woti 10 apedza achitonovha ati fona ubva ati iwe handiti iwo vaudzorera wakati iwe iye achitonobva ati kikiki iwo bva ati kikiki 100 vaudzoka ubva ati fona back now handiti achitonobva ati hai iwo bva ati hai achitondobva waya futi ndobva wanyora kuti morning my love how are you iwo ndobva wapindura ukati my love how are you uvaisa malips matatu handiti achitondobva kuti because wanga watsama baby ndobvaisa malips 10 iwo ndobva wapindura ukati handina kumbotsamai achitondobva kuti love you too sweetheart to love you honey ndobvaisa kamudhara kari kunanzva ndobva waforwarda message yakazi love you from 778985745 wakaforwardwa message yakazi love you too sweet heart to love ndakanganwa kuti morning date ashton zviri sei date ndiani ndiwe ndokubva yanzi love you too sweet heart to love
Ndakangana kuti morning date Ashton zviri sei date kiki baby to sweet boy. Ndiweka Ashton ndobva atifona ndobva isa mahati manyi tumadhara turi kunyemwerera chii kambuya kasina bhurupa zvese zviriwa iyo ndobva kuti iye ndobva kuti okay baby iyo ndobva kuti okay kiki Ashton ndobva kuti uri sei baby uri sei kumba okay sweet vaisa mahati anosvika ma50 iyo bva kuti hai iyo bva kuti hai vaisa tutugumuti kuti thumbs up 3 what okay and uyu ndobva kuti please call me back iye Ashton iyo bva kuti hai uyu vaisa futi call me back vati kuti hai iyo bva kuti hai Ashton bva kuti bo here iyo kati here Ashton bva kuti morning fona my love for you is more and more in every way ndi Ashton iyo bva kuti fona uyu Ashton bva kuti phone bva kuti kiki Ashton bva kuti ulipi baby iyo bva kuti baby vaisa mata uyu Ashton vaisa thumbs 5 and iyo bva kuti kiki 20 and what kiki 20 Ashton ndobva kuti ehe iyo bva kuti here 20 ukati fona ndobva kuti futi fona Ashton bva kuti 20 minutes iyo bva kuti 20 Ashton bva kuti bo wadii iyo bva kuti bo Ashton vanyora kuti love that we cannot have is the one that lasts the longest. Makambochinzwa chiri mwana mbuya hanzi love that we cannot have is the one that lasts the longest. Uyu bva kuti mathumbs matatu zvikazifona iye mukadzi bva kuti fona Ashton bva kuti ehe 5 mukadzi bva kuti 3 mathumbs matatu nga saka muri kuti mamusikadana sei Mambo lokumuntu sini ande ndingakwanisa kuti achiti again ndisara ibese mama ndikwanise kupfupisa ndikwanise kubata semabatira amaita chinhu pameseji murume wangu ndakauti anga asiri kumba anga ari pamabata murume wakaita advantage nekuti ndakamukumbira kuti ndisikumbirawo central airtime kune murume wangu saka masendo akaita airtime ndopakati kwazi inogona kuramba kana inogona kuti asi dai masiya chinhu nhamo kutoti kana ikaita kana kuti ikaramba ndogona kudini kufa apedza ipapo ndobva atanga uchiti apedza ipapo yaenda meseji yaita airtime achipedza kuti avatanga kuti mameseji ndiwo mameseji vanamisira kumibheki uri kuti chinyi iwewe vakazvizvandivava izvozvo wanga wakambondinyembera waiti wakangwana ndazova nambadzanga It's what it makes sense. Because we about to teach or 20. We about 20, which means is what reaching any airtime is. All right. For to room to be my lips, room to be a 5 minutes. Day, what's the meaning of 5 minutes? That 5 my lips was the sign. You to me a moon 5 my lips. Uka to me a moon 5 my lips, Zurewe. Izwa msikana andinopedza ngoro ukatumira munhu 5 mahatsi zviri kurewe zvodana ndi saka iwe kanotumira munhu 5 mahatsi ndokubvunza kuti udana naye ruta udana naye airtime what do you say saka chawanga uchida kwari chii hapana chandada kwadaindaida kudanana naye kamambuka ndikaenda asitanga kumashure murume wangu asiuziya ameseje pakutanga ese murume wangu ese unawo machat ese neyekusirwa airtime handiti kumunyepera murume wangu ari papo mashati sekutanga ese isira airtime nokupedzisira mameseji iwe ora chingonyarara iwe naye Ashton ndiwanyora meseji ndiwanyora saka unonyora meseji yakune munhu usikadana naye chakatiti ndimunyorere mameseji akatanga ndaiti ndikapfuura parodhi kuenda kumashopu akandiona aindidadzira kuti ashitoniwe kana wabva mumashopu ndigiro chini dringi iwe uye nedringi ndobva ndakwira kumashopu ndakasvika mumashopu ndobva ndazvikangana ndakudzoka ndakupfuura futi bata vanobuya nene dringi rangu
anosina kuya nedhiringi rangu kusasa chini kusasataure neni ndobva ndadarika ndobva taenda kumashuku ndagara svika kumashuku patanga kumbira chinyi mari ikasi ndoda ndipo chinyi $4 ndoda kufindisa chinyi gasi rangu matata handina chinyi ba ezvo hana chinyi ba mari dananai ndadini ndakupa tatombomira kana mazuva yanga iri ndobva tati yanga yasanda ndakatanga ndiri kubasa mapiso ekatairo vaisa message yekuti hai angari Maxine handobasa ndandisina ndatotosha ndasina mameseji baba vati fona vandafona ndatovati zvikazwazodini madhiri remu ndati handichazokudza ndapedza chinyi basi ndokuudza sho ndakandakava mvura takava disturba nemvura atadzokera kumba ndofunga na 13 past 3 ndauda kuti ndobhura ndobva akafona wazodini ngata izvi ndichiripi ndiri kumba ndichakuudza kuti chinyi tosanganepi wazodini nyaya yechinyi yemari angada mari kazodofirisa chinyi gasi andati orati ndichadini chakuudza ndafree izvi ndiri kupindurumba ndomira mara vandatokata foni vandadzokera kumba bvandagiza ndisati nditopedza kugeza ndatofoniwa nechinyi nedei dekubhora taiona mota irudini yakuya urutorirwa pani kacharai nangoti auraiti ndaudini ndakusimuka ndasimuka kuda ndakudomanya ndopakafona futi wapi ndata ndamberi kare kasi ini ndichiri kumba ndopakabhadi ndasimuka kuendepi kwana mai kunezimba mai George Nyamadza ndobhadi basimuka abva achitifona ndikati iwo chiripi ndikati ndakudzikisira ndawo magama ndadini ndasvika ndasangana naye takapfudzana ngoti kumberi kwedu kwakuri pachinyi waya tobva tapfudzana naye vandatokwira chinyi kampani kamukwidzo kandakakwira ndikabva ndatodarikira after now murume wake anga ine mwekomana anga inaye vari nechekumagama matsatsa so mwaka anga ainaye anonzi kudzikarini ndobva nditi Ashton uri kuendepi nangu murutambiri kari atambira chinyi kukipi ndopakabva pabuda murume wake achimhanya pasvika bhandibata chinyi apehemba bhandidoedza ndondisa mavhiri andajamuka ndopakandisa chifaiti zvitatu akunza chechi3 ndopandakachibhuroka chechi3 ndopandakachibhuroka chifaiti chetu chechabai chisave kumeso ndachibhuroka umwe wacho uyange mukomana anga ane bachitanga uchifamba chita chinyi musadaruba chinyitaurirana nezvakanaka ndopakachifonera aisiyo nyaya ukazwa munhu akutoti ndakaiginowa munhu tasangana nevanhu vataiginowa tapfuudzana ukozi kwakurubva wanhu kana munhu angakukumbira $4 chinotaridza kuti unotambidze $4 woenda kwaruenda chekuti umboda kuti azi kurubva wanhu kandimweginowe wanga uri muigino here wanga uri muigino here ndasangana navanhu ihama wehama kana kuti nohama chaungada umuiginowa chii wedha ihama kana kuti asi hama munhu anondikumbira $4 umba $4 wovoenda ngokoiyachida chekuti umboti wewe ikanimbomire kukupa kuti umboita kunge musikazivani kuti mabhuru kufuudzana pane vanhu muzoti vanhu vakufura kuseri modzoka kuita riguru zviurakidze izvo zviurakidza kuti mune zvamanguda kuita zvisingadikani nevanhu ini chamanguda kuita chasisikadikani nevanhu chii kudanana nemukadzi wemunhu mune izvo mamuri kuita because iwe oraiti kana wakumbiwa $4 wangori mumigino here wamuona ndati akukumbira $4 matosangana nemunhu akukumbira $5 womboti ngatimbotsanzane iwe chimboenda ndipoedi kubva wanhu chakachisingati kuonekana vanhu chii chamamuda kuita imi chinonyadzisa uzwa vanotowandisa kuti chinhu kunowanuka chinhu chakashata chamamuda kuita chinhu chakashata urit unodiscasa nemukadzi wemunhu kuti ndokupa 50 iwe kuti 20 kuti ha20 bo kuti 5 yenge iri ndegasi ndati ma50 waungautira ndegasi ma50 angachitaura ndiye angachitaura iwo chidii chini
Iwo chipopera ke. Waimwa popera ke. Ongo popera chi. Kuti mari yorudara yawandisa. Ayo iye iwatisa pachi. Ndiyangakuti. Iwatisa pachi. Wataona iwe kuti chini wandi papaketa mari nemukadzi uyu yenge ni yeGas $4. Ndozvataura iwe. Wati wakakumiwa nemukadzi uyu $4 chete yeGas. Asi mumafoni mamukomeza nenyedzi ma50, ma20, ma5, ma10. Anga yenya yamamakomingita mfuna. $5 ndiyenge nditorine. Ndiyenge ndakumu. Pakafona muswesando takati 7. Ndikati handina 7 ndine $5. Zaire pamfoni hapa nichangapika. Zongo uri kupopera iwewe. Shamani. $4 yeMagasi. Makisi 5 ayotumina mula. Anga part of the deal yekubhadhara $4 yeGas. Makisi 5 wangotumina mukadzi wemunhu mapicha emalips 5. Anditi. Zvine lingi yeyi neGas. Apa nandakuedza kuti mari yangu apa kuramba mari yangu isaiva. Mina wataura zvakanaka. Wanga kuedza kuti mari yako ikasaenda isaende Mahara. Isaende Mahara. Kuti isaende Mahara wakada kudini? Kurara naye. Wakada kurara naye. Yeah. Saka unorara nemunhu uswirira naye. Wangada kuripa. Ayo. Meaning mamadi. Tatawirira. Saka wana mautomboita comms kuti tichitosangana togatombofudzane. It means magara madini. Saka nyaya yabandiri very simple bam. Munodana nemukadzi wemunhu. Zvese tikapedza nguva idzi mudana kuti tipedzera nguva. Mazizwa ere shama. It's unfortunate kana wanga usati waya zviro. Kuti wabatwa usati waya zviro. Ndio the unfortunate part. Iwe mai ururamba kuti ausakamborara naye. Iwe. Why are you so easy nekupa rudo kumunhu asiri unowo? Why uchirerukirwa nekutaura mawedzi erudo kumurume asiri wako? Zvingota bro. Ndakaita murume wangu akambosangana nedambudziko rokumashure. Rei. Kuti ngatora mukadzi wobva atowa nemaboyfriend. Saka ini murume wangu akandikamutaura akati kuitwa nemapindiro emudini amupita. Sezvo akakafonera ishe. Akatitadza mudana nemunhu adai. Shamani, kana murume wako ari akamutipindura nezvimamukupindurana andika akazoenderei kuripota kwasabhuku naishe kana akaruziya dhiri racho. Saka purpose yake yekuti pindura naye yakaita kuti kana zvazoguma zvogumira vanhu. Kana zvaguma angada kuti zvizodii. Kana zvaguma angada kuti zvizodii. Mapindurana. Then what? Izwa mukadzi. Mbuya, tipana rumopindura taureti. Pana wani shughuli dada. So enda ukishaga. Endera. Tumsto watombadala $5 zechiri kuona. Ida, naduzo ndakona. Send baby bag but don't worry. Ndapa side bag. Pamusoro mambo Mutasa. Yes. Yes. Inini panyaya wanutua waidanana ndoitwa maybe support. Wai mudzimai wemunhu achirerukirwa kusendera murume asiri wake kukumbira message yerudo achikumbira mari aikumbira achida kukumbirani ende tikadzoka futi kumurume iye murume akati iwewe ramba uchimutekisira mameseji ekuti unomuda zvakunge murume ari kumaketesa mukadzi handizivi ipapapo kuti mabeneficial acho angada kuzobva papi ende mai maonya zvawakanga wachiona kuti uyu ari kumukumbira mari mbuya wacho nasekuru wacho vari papa mudzimai wacho uyu achitonune mukadzi waida yakaenda kotaurira mbuya wacho kuti ndozviri kuita achitona sei asina kuenda kokotanga kotaurira waridzi vemukomana kuti ndozviri kuita mwana uyu wogadzirisana iwo pache zvavo asi maonero angu inyaya vanhu vanodana ndinoda kubvunza kuti mukadzi wemunhu unorerukirwa sei kukumbira murume munhu
asi wani bamurume wakatanga kumbira mari wakatowanda vamwe wacho tadza kuuya nekutokundikana nekutouya songo aida kuuya kuti atati anogara achikumbira munhu mari akaona munhu varoti vati ndengere drink ndengere mabhiskets unogara uchikumbira murume munhu mari zvino ichida kuzoenda nepa ndiye kudzanai makwati kudzanai makwati ndiye murume no it's okay tingapedza kuwa chama mamessage ari munechi zvese zvirumu there are no two ways. It's unfortunate kuti wanga usati wayabota pamwe because kaitire kedu kana kusenderana mapictures emalipsi emahati echi zvekuti kuti munditaura kuti makusati mayana bota akunyepa iyi chisepe chamamina chopafoni apa chisepe chamina chopafoni apa nekutonzvenga vanhu kwavangada kuita kutonzvenga vanhu kuti ngasataura tese patikupfudzana nevanhu iyoyo itori isaini yekuti bambo makayabota taurema pamusoro mambo Mutasa pamusoro makorokota nyaya yevanhu ava vanhu ava vaitodanana pakudanana kwaita vanhu ava tinoti chikwetu mudingi chinoitika ndechekuti mai awanikwa kugara wakavachishora murume wavo because hapana nguva wabva kupopotedzana wachiti handina basa nazvo ari kupopotedzana wanetsana mazuva apera ndabasa nazvo mapoto vachidaidzira nyaya dzemapoto saka ndofunga itorerutsa murume wavo kuti kana dai ndikatobatwa nemukomana uyu ndinozongoenda kunyaya ndichiti mapoto havana nguva vazvidaidzira muvillage tinogara manharaunda ame daidana naye mameseji arofoni nemurume wangu ndaizomuisira here kana ndaidana nemunhu mameseji aingeisa ndaifodra mameseji kani whether ndiwo watumira kana kuti handiwo watumira that's not the issue. The issue ndeuti ndiwo wakakumbira uyu ari kutaura kuti ndiwo wakandikumbira mari iwe uchidzosera akakutumira mahati mumessage iwe mutumira wamahati because apo we're not talking about one day. This is not one day. My message just say one day. Utaza kuenda kutsime nekusendera murume mumwe message kana watangwa unoramba kana uri munhu unoramba kana utadiwe asana mbona munhu ataiwe tiri varume isusu unonzwa tiri varume isusu musikana asingakudi murume unotoona murume hatodzoki kaitira katatu anenge atoona masaidzi kuda kuzoti apa ndingatraya ndingadii hazviiti ende mukadzi wemunhu unonyengwa neaction anenge ashiitira murume wake unonotya wakadziwa unonzwa here It is good question to us. Murumo mukadzi yatoti hanzi murume wangu akamboitiwa futi last time adita. But murume uyu anofanira kuti achidya nazvo because last time yacho vakapombera munhu mhosva okuti mukadzi wake haatauri mushona ine muportuguese achibva tangotaipira mumwe murume mameseji wachibva achisvika pakudoramba saka because anenge adoramba mukadzi wake achibva achitsvakira munhu mhosva saka paubva kuti hanzi iwe achinoda izvi ndakadaidza kuti achitona ari kupfimba mukadzi wangu ndozvandakafanira kuti basa chibva ndakana kumberi koko saka mukadzi uyu nemurume wanodya nazvo murume anodya nevakadzi wake ari kutambisa mukadzi frandi kuti wapiwe ichi wapirwe mari wachitoungabatsika naye but inini manje my question ndekuti fish ikaisirwa bait mumvura ikasiya haibatwi nechinhu asi ikadya inobatwa saka kana yabatwa nechiredzo haisi mhosva yemunhu aisa bait pamvura imhosva yemunhu hayati bait inokangwa akakona kuti nyaya mukadzi wemunhu akavana kuvhurira tauro kudai handiti uri munhu asingazvidi mwari wendibatsiye medzi yanyanya wopfura kudi
woti mukadzi wemunhu obva kuti taura yalala taura handiti iwo vavhurawo zipi yako kuti halala ini masangana mapenzi mangani anotaura akamusaidudza kutaura kuti ndo pane poindi yangu ipapo kuti iwewe kana uri benzi handiti ubenzi hwako hunooneka nemabasa ani ako uyu mwana zvinotaura pandaona kuti this thing yes is a project inokwanisa kunge iri project handizvirani asi isu tiri kuti no zvataurika nezvekutaurika mufoni nezvisiri mufoni zvakaitika ndo zvekutorakidza kuti pane chii pane rubava tiri kuti isusu munhu anofanira kuziva ivhu kuti mwana wembeva anodini aifanira kuziva pakati pavo kuti uyu munhu uyu anotisira mabenzi nechii ibenzi handiti ndiani because iwe mukadzi wako chaicha unomutengera kokora kangani pawiki iwewe mukadzi wako unomutengera kokora kangani pawiki kwarakaini pamwedzi chaipo unomutengera kokora kogasi unomufirira asi wakutofira rwako magasi marengi kana neo zvikupa mvura zvikupa pfungwa dzakarazi unofiriswa gasi nemukadzi womwe murume kufiriswa gasi reumwe kuimba neumwe mukadzi womwe murume iwo wako uri mugomo kuya mutombo kutsvaga huni wako mukadzi ari kunyaka tombo kunzvengana nemaruva mbiri atsvaga huni wotengera mukadzi womwe munhu kuti agare asikairi kuhuni mahara iwe satambereswa iwe mvura kutaura hako kuti ngehwedune satambereswa kuvira kutaura hako kuti iwo ngehwedu mambo musanesekeba zvingodi kwanzi kutenda utedzi kugwasha mwe pane nhanzva ukada kuti ndingoramba ndingofamba ndakamira ungotemeka musoro murume wacho wakandidifona ndofunga mapasi 7 ndakafona achirekodha ndopandakabvunza kuti oraitiya zvaurida mari murume wako nombokupoere mari murume wacho odhiya shoma yaakarekodha akati kwazini mari ndoshaiti hapana kuibuditsa sei audio yacho audio kuwapo kwayo kana kusauka hazvina nebasa zvine basa ndezvekuti kana iri tsepi wakatopinda muchii iwewe dai vangari munhu wanotembeka unodai wakaziva kuti apa ndinonyura wakasiyana nechii uzokwana mukadzi wemunhu achiramba achikufonera uchitomuentertaina ndichamboenda kubhora unosaaa mukadzi wemunhu right ndaikutaura shamwari yaita imedzi kubhora shamumhanya kubhora wapi right akapedza manje taakupfeka taakukora mashutazi wapi manje right taakupinda motikari taakudzoka manje wapi right ndakusvika pamashopu wapi munhu wasina interest naye munhu wasina basa naye wako mukadzi akaenda kuchechi unomumfonera kuti wakudzokerera uchi kuchechi aenda kuchechi yemukadzi wako atiri zvakanaka sunga pamwe udini uyo mauya iwewo ubambura ukaita basa rekutengesa wakadzi hazviko kunakirwa mukadzi wako wekuweni wakamboenda akaenda nezve akaenda sei wakambata nechikomba
yange yakafira pakuti mukadzi wangu anga ari mumozambique asabva wakati handikuendesi kumba neChikomba kwezi ndikaendesa Chikomba icho sei mozambique chikamata chikarohwa ndine mhosva ndakatoisa mumaoko masabhuku izvo wakambata neChikomba wadii ndakaendesa kwasabhuku handisa zvasabhuku iwe mumba mako wakati nemukadzi wako mandakadii wakamubata neChikomba ndakaendesa kwasabhuku kuti agare pasabhuku kuti sabhuku akwanise kuchitonga kani watonga wapedza sabhuku wakati sabhuku haana kutotonga pa because akati kuti titonge nyaya enda kunana tezvara pandi patsamba pandaenda kunana tezvara ana tezvara akati hatiuyi kumba kwasabhuku koratidzwa Chikomba kumba kwasabhuku izvozvo nhasi unoona tezvara variko ana tezvara ndakati moyo kunana tezvara ndati nhasi vana tezvara variko here ana tezvara havana kuya sei vasina kuya ati takabatikana akabatikana asi ndokubato pandiko nhasi ndizora nhasi because akatoenda iko ichiti muye mise nana tezvara atobva takatosiyana okay yes baba pamusoro mangu ini ndotausiziva ine ndakupokana nekutara mugoma nemukadzakutanga kadzakutanga ichirando wetamba nemukadzakutanga vakatoya kumba kwangu potooneka kuti ndazvitadza zvamaoni zvipo zvakaita mari kubva ndadakumandisa adzoki mari yacho hapi akatora mpini onharaunese inogura panze achiponda mukadzi nyato ndivaro neChikomba wakatrepa mukomana uya wauri kutrepa nemukadzi ino kuti avanobata bcause zvadaro adaro fo ndo papakaza mukadzi kubva kutamba makoiva ndini ndakwenda then watonobasa pani tamba ndikobvaringa kobvatinda nemwe murume ndoka ndiye makwerera apa usina chipatarira vakamuponda anoona ino ichi futi tiri kuona futi vanenge vanotogadzira zviro zvavo nemukadzi wavo kuti zvine benefit bcause paripoti yavo kuna china sabhuku vakati ini mukadzi wekutanga handine chindakaona apa saka ndinoda tiende mberi bcause ndafana kuona benefit pamukadzi wangu wekutanga ine because ndova nebvunzo wangu kuti kana muchiti mimi basa ravo rekusota zvinhu zviwane mari asi pakamboita yekutanga chibva zvakamboita hana chakawanda saka then how can it be a business it cannot be a business because from the first nika hapana chakawanda dai muntu ati panini pekutanga pane chakawanda ndeitira business ende dai wasina uramba and dai wasina kutoura kana masiyana it means hapana dini ndio tunohura because mukadzi dai uchihura uyu hake uyu whether uyu itrade kana isiri trade uyu nemukadzi wangu udada saka unoripiswa kwese saka isusu manje zvatoita vanhu mukadzi iwe kuti uzoregere matriki ako iwawo ndo kana wachimaita ari mai sungai mukadzi wacho ari mukadzi iwe umira iwe umira pakati apo iwewe enda pakati pawo iwe chimira pakati pawo iwe umira ikuita uda mukadzi right warume wako ari tuwa iwe wako one uyu ndamumisa pakati pewake wari two hazviitiki izvo we don't encourage this ispecial time yatiri nayo kana mukadzi waunoti hauna mari shanda uite mari murume kana unaona kuti zvikunetsa shanda uraratirishe kana unaona zvemukadzi wachazvikwanisa mukadzi kaenda ramba naye zvakanaka hamuramba negura mukahurirana munourayira mahara
munourayana chi imi mai musapa mai around the 2 by end of February. Imi musapa mai mombe 2 by end of February. Muiti freedom kutora nemurume wake izvozvo zvamazvipita kutumira murume umwe mukadzi moyo kaona nyangwe motikari chaiwa vafarisa kuti ipe moyo kuratidza that's the heartbeat yemota. Anditi iwe woenda kutamba nemoyo iwo kari kukari kuti kaikazi usatambe nemoyo wani usatambe nemoyo wangu unoita sei anditi iwo wotora moyo iwo kuopa umwe murume iwo uri mukadzi wemunhu kutumira kuti wabata foni kokutumira mahatsi moyo kutumira murume umwe wako wakambomutumira mombe 2 by end of February kune mukadzi wako. Imi bambo hamuiti chinamu nemukadzi asiri wenu gweja nyumwawo ukaona polisi dog unofanira kuziva pane mupurisa padhuze ndosaidzi polisi dog haimboiti polisi dog isina mupurisa padhuze. Titese nyaya yangu chendiri kuti waita rakiti kuti haunozoya kubota and I sympathize with you kuti munhu dzakungoenda mahara ani unopa mombe murume wemombe 3 by end of 2 dzofana dzabhadhawa by end of February. Then March mubhadhara mwaizvo mukashaya mombe 350 mombe ichi by end of February pasine chihure pamberi nekugutsikana nevakadzi vedu pamberi nekugutsikana nevarume vedu. Murume asiri wako hasi wako mukadzi asiri wako hasi wako kugutsikana nemukadzi wako. Izvi ndazviitira kuti imi mai kana muine triki yamurikuita nemurume wenyu is payback time ndimi makubhadhara. Titese hazvishamisi mazuva ano mbuya isu basa redu ndoda kuprotekta vanhu vamire zvakanaka vanhu vasafe nezvisina basa. Kana musikatoda mbuya mune right yekuti murume wenyu mazuva ano aya kusvika makuti ari right ngaapfeki condom for your safety. It's important. Musaura wede nyaya dziva ende nyaya dzadzo hadzikuendesi kudenga. Mabasa ako ndo anokuendesa kudenga. Kana kuziva kuti bambo ndikamuti pfeka unozoti sei wakunditi pfeka ngaapfeke because mabasa ake akashata haungafiri izvo. Munhu anorarama ndisaita mari iwe wodzoka kumba kuti pinda wakadaro iwewe shamwari chengetedza mukadzi wako siyana nechihure. Kana waita mari enda kumba mari yako ngaichengete mukadzi wako unozwa sei wakamira pamberi apa nyika yese izoti mukadzi wako kukumbira kuokora kunyengerwa kuokora. Saka what is the problem? Murume mukadzi kukumbira umwe murume kuti ndi $4 yeGas. Chero mungamubvunza kuti andimbe mari inoshanda Saka iri kuendera dai wanda kuti ndaora mari ndobva ndaenda kuya nakumba anoti pamwe andisuku pambacho ndotomutuma Naiona ishe nyaya iyi iri kubereka ndakaiona ndinokumbira kufunda aiwa ndinokumbira kufunda handikumbiri asi nyaya iripoka ndakaenda kwasapo
akabvunzwa nyaya yake munhu akadai hapana achakwanisa kutaura waitotsverwa kutaura akabvunzwa hama dzako dziripi akati handina hama murume wangu akazotsvaga nhembe dzamaifari akabata maifari maifari achiti auya pakati kwazini handina hama tiura nemaifari ndakubvunza wameseji taisira meseji yakati ndiani kwati ndiwe saka zvototaura zvese hazvina nebasa rese dzikama gutsikana nezviripo kana usina hauna kana zviripo zviripo usatsvage tunhu using an orthodox means. You can't be going around tricking men kuti mwana utenga hufu nemari inokunakira kana sadza racho rudya ini ndonakirwa nesadza randuza kuti mai vangu rabhadharwa nemainge musana sadza randuya munomu kana chikeri yanduya munomu iri zauti yamai yemusana kutoyesa kuti mai mabika zvakanaka ndaraunda sadza kousvika pambasa ndipei sadza raunoziva kuti mai wasukutika musana kuti ukuibude nemachipiro zvaita mazuva ano madhora 42 kuti azotenge huku anenge arwa rwakangani kuti azosise mari yehuku $8 anenge arwa rwakangani ka5 kuti atenge huku worarwa kuti ka5 kuti atenge bhotoro remafuta 2 liters kuti mukadzi wemunhu ukataura kuti 50 iyo daiwa kana 40 yei ene chiendai ukana chihule kana kuti vanhu chachipa kwamona chinhu chachipa means that thing has become useless zvazvo zvekudhara kuti azomune chinoendesa mwana chikoro mazuva ano hakuna iwe ndo unopera mari yechikuru fees unoramba uri maarias unofira mahara iwo wafa uraya murume waenda kuraya girlfriend yake zvafana nimo baba uyo atora chirwere umandisa auya akupa iwo uchitora wopawo uyu wotora woenda kupa mukadzi wako pafauna ungani asi vanhu vese varawa nemunhu chii sadaro beno nonadawa netsika yakashata gutsikanai kuti mukadzi unonyengerwa maputi e10 cents kunyengerwa katoni remaputi $1 unodzikisira hunhu muhunhu unoshaya value giridza chivi chekupwanya musha no it's not right ngatisiyani nazvo mwana wechidiki wakadzi wechidiki ngatirespektei dzimba dzivi dzatiri ngatichengetedzei dzimba dzivi dzatiri tochengetedza vana vedu tochengetedza pautano hwedu pachezvedu tichese baba imi bambo kana maenda kumandisa pfekai makondomu mazuva ano nematoiletani hamboshai kondomu pfekai makondomu kana maenda kumandisa bwino ungabva utanga kuti nani25 years ari kutambira kumandisa wobva hako kuno kuzevha kwako kondosvika kuti guturu kunyura chaimwe mumo wondamonera panapa upopotaonesa ari kuona kuti una wakadzi weyero siyana tatisiyana nazvo chimboita zvechii zvemhuri yako tai zvinoitisa mari genuine money ona zvamunoita bai iwe unobva wazo asi unoti unotoka svika pano wakadzwa rwoflasha tumari unomboita basa rei saka tumapisi ekiro tokushupikira nokoti kwaenda kaita kapisi ekwaita mari yacho yese ndekuti ende kochengeta vana kumba woenda kofirisa gasi romwe murume unowana ungani
ndisatenda neni Shirasira musango mukuru. Bora, it's okay. And it will get it. But it's not always the end of February, the end of March. Do the CCN years to the Mukadzi bed. That is what we do. Right, Andy. Next case.